Hazvichaiti ba mutemo hauchabvumiri. Ah, shumba kare kacho dzaipabvumira here? Shumba ini chandiri kuda kana kumutemo kwacho ndoda unyenga basi ndinoita kuti ndinyenge kubani orai ndati ndoda kuti ndinyenge. Orai, orai. Ndochibondora, ndochibondora tete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinovhundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda payoutube channel yedu tichkach mtv mondosubscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa tichkach mtv tinodzifambira Ndochibondora, ndochibondora tete. Pamusoro ichangamiro, pamusoro ivadare. Eh, ini ndinaibogarawo kutaundi nemurume wangu, saka apo ndakauyawo ndakaita mazuva angu matatu ndiri kubva Harare, ndibva ndasvikirawo baba mukuru aibva auya mugadheni manga muina mbuya, aibva vasvika aibva vatanga kutaura nyaya dzavo, ndizosvikawo kundidaidzawo ndiri pai ndiri mugadheni, zvikanzi mainini uyai pano, ndibva ndaenda, zvikanzi a unongoziva kuti vanhu tikanga takagara kudai iwe wanga usiripo hako, achiperekedzawo baba mukuru wako uko ari kuda kuenda pane zviri kunetsa, ndokubva ndadii, ndobva ndangosimuka bva ndaenda nababa mukuru, takabva taenda iko wanga uienda kwacho, tibva tasvika ikoko zvikazi e baba Gundla makauya panapa nemudzimai wenyu muchiti muri kuda onini magamba, saka magamba toda kuti timuudzei zvaakuda magamba kuti aone kuita basa ngoma irire. Zvikazi nabanguri haa zvakanaka izvozvo zvakanaka, saka imimi tibva tazi tinoda magaba ndibabangu, tibva ndadzoka kumba, ndakasvika ndikaudza mbuya, mbuya wangu akabvisa heti yanga iri kumusoro, zvikazi kare nekare handisi akambozwa kuti munhu akafa ungomutswa ba nomwanangu iwewe unoenda, kana waenda iwewe usazobate chinhu ba, ndapota hangu soko ndi mbuya wangu. Ndikati zvakanaka imbuya. Takabva tadzoka nabankuru, bankuru aitaurirwa mudzimai wake, mudzimai wake achibva auya, zveshuwa tanga tiri pamwe namaikuru wangu, tibva taenda kupi, takabva taenda ikoko, tibva tasvika ikoko zvikazi nababankuru eh, inini ngoma iri kuda kuti irire, takapiwa mbudzi ndo yakataurwa mbudzi nejongwe nekonde reupfu ne3 dollars ndiyo takazi munofanira kuuya nazvo zuva risati radini radoka kuma 8. Tati a zvakanaka, bva tadzokera kumba nababangu, tadzoka kumba takaenda kunotora maiguru, tikabva tadzoka namaiguru, takabva mwana maiguru akabva vatakura zviro zviya waibva waenda nazvo, inini ndakazovamhanyirira, ndibva ndasvika ikoko, kazi amainini masvika, ndikati andasvika, zvikazi amaita zvakanaka, tozoti mumanheru macho takuenda korara, vachiremba vakandoti ha ngoma yakurira uku, ngoma iri kurira uku, vaibva vaenda korara, inini namaiguru vangu bvatasara tiri pai tiri mumba takandorara, vatazoti mumamba kwedzi baba mukuru wakabuda makuseni apfeka chisketi chake chine manhenga, umu macho manga muine jira dzvuku, mumusoro manga muine heti ine manhenga, umu macho yanga iri tsvuku, kubva kwauya mamune chuma changa chiri mameroti chiri chuma nebanga rinobaya kudai ndoranga akabata uku kwanga kwakabatwa tsanga uku, waibva wabuda kazi nachiremba yorira ngoma uku, waibva wabuda pevakaenda ndokubva tadi ndokubva tati naye chiremba uya, zvikazi yarira ngoma uku, tikati a zvakanaka, vabuda kazi naiye chiremba wacho iwewe takuchiti tiende kodini koita basa, ndokubva vaenda. Vobva vasvika ikoko, iko akaenda ini namaikuru wangu hatina zvatinoziva kuti vakaenda kupi kana kuti vakaita zviro zvavakaita vari papi. Haizvozvo hanti hatimbozvizivi, tatakangorara tiri mumba. Wakubva ikoko ndopakanga paakuti baba mukuru wangu ndabaya ndabaya, achipembera ndabaya ndabaya, ndokubva vaenda kubvisa hembe dzavo. Tobva tamuka, tobva tati wabva waenda kochinja zvihembe zviye, wachinja zvihembe tinogara kanguva kashoma shoma, kubva kwasvika munhu aibva ati imi zvamuri kuita izvi, kune munhu akapisa imba manheru. Saka munhu iyeye akapisa imba manheru kuma 88. Ah, zvakanaka izvi. Vatadzoka, munhu akatanga kutaura kuti imimi tibva tangoti kusvika kwetaita iye mukomana uyu baba mukuru achinja hembe dzake, takateerwa ngevanhu wakanga wakutiteera, zvikazi tatumwa nambuya kuti teera iwanhu, mwana wakapisa imba manheru. Saka izvi akapisa imba manheru, manheru anotonzi makuseni anoti amushaya mwana atozviturika, mwana atofa, izvozvo atotorwa nemapurisa. Tati hatichagari, ngatiende. Vatasimuka namaiguru wangu kubva tadi tapinda munzira, kubva tauya takusvika munhu uyo wakatumwa uya haana kutitaurira ba, akazotitaurira takuda kusvika. Zvikati sagundla ndati kuti nditaure tiri kure kure, wakadzi avo havazosviki ba. Mwana wakapisa imba manheru, asi izvo mwana akapisa imba, mwana watofa watotakurwa waenda. Maiguru wangu zvichiwa wakabva adonha ipapo, kubva ambototi zii ari ipapo. Ndazobata maiguru, maiguru, maiguru wangu wamuka. Izvi amuka akatanga kunditarisa kudai, mainini mwazviona here? Mainini mwazviona here kuti mwana wangu wabayiwa? Mainini mwazvionawo here kuti mwana wangu wabayiwa? Baba varaziva vandibayira mwana wangu. Baba varazaro nechokwadi here? Vatati aiwa, vatangosimuka vatangoenda, vatasvika vatangoiga mwana wedu zvakanaka. Rechimangwani racho vatambogara, takagara kanguva kashoma shoma. Baba mukuru akabva azodaidza chechi kumba kwake, adaidza chechi wakatidaidza, huyai vana mainini, huyai kuchechi. Kubva taenda, takasvika ikoko mwana last born yamaiguru wangu yakabva yatanga kubuda, ichibva yabuda ari Razaro, kuibva kwabuda ari tete, kuibva kwabudazve umwe wakabuda ipapo, vanhu vatatu vakabuda pamwana iyeyo. Tichibva tangobata, tichibva tangoti zvaita. Asi kuzofa kwaita baba mukuru, zviro izvi zvanga zvisingauyi kumba kwangu, zvakazouya baba mukuru wangu afa, ngekuti baba mukuru vaindoti chese chese waitidaidza. Asi kufa kwaita baba mukuru handina kuzodiba, handina kuzozviona. Ndopandakuona mumba mangu makudii, ndakutambura, ndochizoadaidza. Ndakaenda kuvadaidza, mwana abudirwa futi, ndikaenda kudaidza maikuru wangu, ndikadaidza mwana wangu anonzi Jairos, mwana wamaiguru wangu. Umba yanga yakazara, mwana akabuda akataura zvese, mukomana mudiki akadaira chokwadi, aiunde mainini. Zvikazi mimi muneni, inini handina mukadzi, handina imba, muri kufunga sei? Mwana wakapindura kuti ndiriwo mudiki, ndine vakuru wangu, ndichataurirwawo chini vakuru wangu. Ndokona bva tazondoti yahoraiti, tibva tamirira riri Saturday, ndiro takanga tiri kusangana vanhu wanyamunhu. Saturday yacho ndizoti ndimirire vamwe kuti vachauya vanhu, ndipo vazvo waenda Chipinge yo, vanhu vaenda Chipinge kupizve, isu takawamirira. Ndopandakabva ndati kakabva kaita mazuva anenge manganingani, mwana ndokubva abudirwa, ndokubva ndadzika futi iko kwamaikuru. Maikuru imi zvadai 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 kaina maikuru, nangoda kumbodini ini ndiri munhu wemukadzi, tingoda kumbozvidini maini. Haa, wakabva afonera mukomana uyu, mukomana uyu akandishauda uyu, akandishauda akati iwewe uri kuuya nemwana wako pamba pangu kuiti Razaro, Razaro, Razaro wacho, takura Razaro wako uende naye, takura Razaro wako uende. Iwe mukadzi wangu, ibva ipapapa uende kupi? Uende kumba, inini ndichasangana naye. Ehe, ndinoda uko kune vana vari ku vana vari kutambudzika. Wana wari kubudirwa, wari kubudirwa wachiti chii? Wari kuti Razaro mwana wamaiguru wangu akabayiwa wacho ndiye uri kuda pawana wangu. Achiti chii? Ari kuti ndiri kuda imba yangu. Kana achiti Makandiurayirei? Makandiurayirei? Nani? Handisati ndaziwa bange kuti tingondo. Ai, ndiri kuda imba yangu. Baba wangu wakandiuraya. Asi ndi Apa uri kutaura. Chigarai pasi mbuya, garai pasi, garai pasi. Ndikudzi imimi makaenda kun'anga yenyu kwahonde uko mukasanza choka da kumamisai, Ah, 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 da kumamisai nekwagunja. ah, ah. Pamusoro ishumba, pamusoro ishumba. Anga ari musikana kana kuti mukomana? Mukomana. Usaite hasha ba. Usaite hasha ba. Batsirwa. Tori nyaya yako, gara. Tori nyaya yako pana mama. Gara pasi. Gara pasi. Gara pasi baba. Gara pasi. Yes. Taura nyaya yako tisu. Intoriwo mbuya, inini mhaiyo nababa ndakanerwa kaenda kun'anga yao kwaMutarazi pamhiri pahonde apa. Waruda kuenda komutsa munhu, wari kufambira munhu kuti afa sei zvisina maturo mumusha, anonzi Otiriya. Otiriya ndewanga wari kufambira. Wasvika kumunhu kwawakasvika ikokoko, ini ndakasara pamba ndiri mwana wani. Ndichibva ndasara, mhaiyo nababa bva waenda namainini wakaenda, ndobva wasvika bva unoita zvawakaita ikokoko. Ini nemene mweya wakandipinda, ndichibva ndabatwa nemhepo, ndichibva ndadonha. Ndadonha, bva ndamuka, bva ndabatidza imba. Ndabatidza imba, bva ndatiza, bva ndaenda kosungirira pamumango. Asi through mhena baba waenda kotora magamba awada kunomutsa Otiriya. Ende takatowanda vanhu vekwaGunja. Anenge aramba, da kumamisa kwazi mabvira kare muchinditsimbika, munomama chete. Right, usaite hasha ba. Handisiti hashaba shumba, asi vanhu wajaira, wajaira shumba. Kana imimi pane vanoziva, ngavaite wande. Ndiri kunyepa here shumba? Ndozvandiri kuda chete. Alright, ndiri kuzwa, ndokubatsira. Kwazi mugara n'anga pana zvaunoshando, mugara n'anga pana zvaunoshanda ba. Ndikutodawo imba yangu nemwana wangu nemunda wangu. Alright, ndiri kukuzwa, ndiri kukuzwa. Otiriya ndiani? Mwana wababa mukuru. Wakafa sei Otiriya? Otiri anga akaroorwa, akafa ane pamwiri. Akafa aine pamwiri. Ehe. Afa aine pamwiri pamadini? Zikazi imbe kwamagarikai yauraya Otiriya, ndozvakafambira. Wakati imbe kwamagarikai yauraya Otiriya, mushonga uwu mari pasina chironda. Maina baba, ndiripei, ndiripei. Uda uripwa ndiani iwewe? Wauda kuti akuripe ndiani iwe? Wasara wachewa. Ndikuda imba yangu nemukadzi nemwana nemunda. Mwana unoita wegazvo. Ngochindipe mukadzi. Uda ukada kupiwa nemwana iwe unenge uchada kuitei? Chindipei mukadzi, chindipei mukadzi, chindipei mukadzi, chindipei mukadzi. Ati imimi muri kutonyengawo, ini ndisingadi unyenga. Imi mukutonyengawo, mukutobikirwa. Ee shumba, ndakureflecta. Asi ini ndati ndinodawo mukadzi, ndowandiri kuda. Izwa manje, mazuva ano manje, mazuva ano mutemo wakunetsa. Mutemo wakuti hazvichaitwi ba kuti wana waende kuti mupe mwana, handiti? Iwe unototaura zvimwe zvauri kuda, woripwa. Hey, shumba, ndawangataurirawo, ndakataura wanotiza shumba kumabhizinesi, mabhizinesi rini. Dai ndisina kuchema kuyapinda mudzimba muno, vanga dzisipo ba imbwa idzi, mazvizwa. Inini ndiri kutoda mukadzi shumba, ndiri kuda mukadzi nemba yangu. Aiwa kani, mira kani. Ee, ndawanyararira shumba, ndiri kutoda hede. Ndiri kuziva kuti uda He, kunyengawo. ndiri kutoda tonyengawo shumba, ndiri kuda toinyengawo inini, ndiri kuda tonyengawo shumba. Imi hamusunyengera, ndi mukunyenga, muri kubikirwa shumba. Eh shumba, ndati imimi muri kunyenga, muri kubikirwa. Aa, imi muri kunyenga, ndiri kuda tonyengawo shumba. Ndichatonyengawo kubva ndikana zvadaro shumba, kozi inini ndarwadziwa. Mira. Ora, ndamira shumba. Mira kani. Ndamira. Ngatiwirirane, iwewe neni ngatiwirirane. Eh, ngatiwirirane, asi ndianibva mukadzi shumba. Kana wauya kuti kwandiri, handika kuti ndikubatsire. Ehe, ndiri kutoda mukadzi. Ehe, zviasizve ndakutaurirazve kuti mutemo manje mazuva ano kuti ndikupe mukadzi manje, kuti wakupe mukadzi hazvichaiti ba, mutemo hauchabvumiri. Ah, shumba, kare Mira kacho kamira kani. Shumba, ini chandiri kuda kana kumutemo kwacho ndoda unyenga basi. Ndinoita kuti ndinyenge kubvani. Orai, ndati ndoda kuti ndinyenge. Alright, alright. Ndiri kuizwa ndino tinogadzirisa don't worry usaite hasha ba. Eh, chigadzirisa izvo. Tinogadzirisa mutemo kuti iwewe neni tiwirirane. Tigutsikane tese. Eh, mutemo tobva tobva tati mutemo kana uchidai toita sei zvimwe zvingaitwa because mutemo hauchabvumiri ba zveshuwa. Kuti vanhu vese vanopera kusungwa kuzita pawana mutemo hauchabvumiri. Asi iwewe manje ukanditi shumba ndoda mombe dzakati ndinoda zvakati Nemari. ndoda nemari yakati kuti Asi ndidaiwo mambo anorimisa pasina changu pashumba anobva otorera mwana wacho shumba. Ini nangu shumba ndozvandiri kubvura kutotaura shumba kwozi mombe wanotora shumba. Mazvizwa here shumba? Izwazve mira mira iwe ukataura zvaunotaura tinoita zvaunotaura asi nepandiri kuti aa hapachaiti baba ngepekuti iwe chizorora chisiyana nezvekunyenga izvo chisiyana Ii, Shumba zvekunyenga hapana singadonakirwawo Ah, ba. Ii, shumba ini ndinotonakirwawo. Eh? Hapana singadonakirwawo ba shumba samudandidini horai. Mukandipa imba yacho apa ndochibikirwa nani ndochinyenga madziro here shumba. Saka manje ndidiniwo? Ah, ah, mira ndosaka ndati ngatiwirirane ipo Ukataura dziri ng'ombe dzichakutsvakira mukadzi wekuti unyenge. Mombe dzacho watorina bashumba ini ndandipe yangu mukadzi. Chete. Ah, shumba ini ndotonyengawo. mira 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 Unyenga tuzwa kuti kungonaka asi mutemo hauchaiti. Imimi mutonakirwawo shumba. Alright, mira ka ndiwe uri shamwari yangu ndikuta Eh, ndose ndiri kutaura zviri pasi pasi pemoyo wangu shumba ini ndotonakirwawo ndotonyengawo. Pasina anondikontrora bashumba. Nduzwa izvo ndaizwa asi ndakutaurira kaihona iwe ndati iwewe tinozoronga kuti wozopinda kupi kumwe asi pamunhu ka kuti paupiwe mukadzi hazvichaitiba mutemo hauchabvumiri iwe taura kuti shumba ndoda mombe dzakati Eh. tokupa mombe idzi Ah, shumba ini anondoda mombe Ah, kani muchidai ah. ndondipei kozi ndimaramba mukadzi ini ndati ndoda hangu mukadzi imi ndimaundipa judgment yenyu kuti mutemo hauchabvumiri ba asi ini ndodonakirwawo kana muzondipa yenyu mombe mozondipa yenyu shumba asi ndatombonakirwawo aiwa izwazvo zvitiri kutaura mombe tikakupa ka mombe idzodzo idzo ka dzichakutsvakira mukadzi mombe idzodzo dzichakutsvakira mukadzi Wonakirwa. asi kuti tikupe munhu aa hamundinyange dzichabvumira mumombe ini aa dzichakutsvagira kuti wonyenga papi Eh, ndikuona kuti wazarirwa zvechiwa wazara chunu chazara ndikuzviona wazara shumba vanhu vakanditsipika kubvira kudhara nekudhara kudhara nekudhara ini ndiri kuda munhu ndiri kuda mukadzi shumba ndiri kuda mukadzi aiwa ndochinyenga mombe inini sende utonyengawo munhu kwatonyenga mombe shumba shumba musisawira wangu bakozi mi mutondipti hanzi nyenga mombe ndozvamakutotaura ha Unotengesa mombe. Wotsvaga mukadzi. worora mukadzi Eh, Kana mombe dzako imari kai. eh. tochitengesa mombe Totengesa mombe totsvaka munhu mukadzi. unouya mumusha. Eh, Uchinyenga. Kicheni yako yayo yopinda munhu wemukadzi. eh. Anenge atengwa nemombe dzaripwa Ndiyo dziya. zvingoitwa. Shungu dzobva dzadini? Shungu dzobva dzapera. Dzobva dzadzikira. ndotonakirwawo shumba semanakirwa mutoitwa mumba menyu ndo ndotonakirwawo ini Eh. Iyo asi apa tawirirana ka kuti iwewe tichapiwa mombe mombe dzodini dzotengeswa dzotsvaga chii mukadzi handisi kuti wonyenge mombe ba aa ndiri kuti aa kana taita izvo zvese izvo tateedzera mutemo handiti iwewe hatikushayiri ba yekuti unyenge hatimboshayi kana even kwauri ikokoko handiti kwauri ikokoko pane umwe asitorinawo murume ba utotsvagawo murume wekumunyenga Zvimwe mukadzi wandaida kutorera mushumba akato akato netunhu twake zvimwe ndimejasirireso ndakatogara aiwa kana kunyenga kunyenga kandi mejasiri nemusikana yemushanda mumba zvakafanana chiro chawo chingindi chawo chakandofanana chiko chii Ah, vakasiyana shumba umwe nomuda mvura wakadzawa vamwe havapisi vashumba saka ndaida kuzvisaridzira ndega Alright, ndaizwa iyo asi shamwari yangu uri tawira wangu tawirirana iwewe alright igatigadzirise nyaya iyi chinitaura iwewe kuti unoda mombe ingani unoda kudini then tochitaura nevanhu ava vari kukutsipika tinokubatsira kuti vasakutsipike Ah, shumba hamutombo agoni ba munaurayiwa imi idi masikati machena kudai shumba Eh. mazvizwa ndiuda kuti shumba mupedze yangu ndakatowanda wanhu wakagara pane munhu shumba hede ndichatondibikira kahari kozi kune amwe madzisha atori arutotera mumashure mangu Eh, ee muchatondibikira arikuda kahari arutoda kahari Alright, ndakuzwa. Eh, mandizwa saka pedza yangu shumba mati. Ndati. Oh, ndaona ofamba. Chinditaurira mombe dzoda. Posi tanga mandigadzirawo imba yangu. Makagadzira baba, inini makandisiya ndakadaro. Handiti ndatanga ndagadzirwawo. Mazwa here? Piri Nyorai pasi zvinhu. Chiri kuzogadzira imba yangu itombstone. ndoda toshainwawo shumba. Yes. Baba wana kugadzira. Handakagadzira ka. Wese wari wairi. Piri ndoda munda. Tatu ndoda imba yangu. Chambai pamombe pacho shumba. Eh, chinditaurira manje. Pamombe shumba. Eh, uda mombe ngani? Pamombe shumba. 35. Ah, 35 vakomana. Ishumba inini ndodanakirwawo shumba ndauti ndionawo mukadzi kozi mukadzi one naye anenge adoyawo shumba. Ai, Saka ndozodiniwo. ai, ai. Ah, he shumba ndipo ae shumba ndatotaura. Unoenda kuHwange. National Park. Aiwa, aiwa, iwe shamwari yangu ndataura. Ndataurana nemi shumba. Aiwa, Zvose ndabvura kwamuri nditaurane nemi asi manje ndimurukakana. Munenge mabhadharwawo shumba imi mukozi hamusiririswe nekuti handisunyenga ba imi nekuti hamusiririswe kuti handisunyenga ba shumba. Ah mabhadharo saka chiutadza kuti musiriswe nekuti handisunyenga chii. Aiwa, Hurumende haichadi. ndinoti unyenge. Ehe chinibatsirai Eh, ndinyenga. ndosada kuti asi kuti unyenge ka ngatiwirirane. Eh, ngatiwiriranewo kuti ndati inini mombe dzotaura dzakadii dzakawanda handiti ngati ngadzidzike mombe Totaura Dzibhadharike. mombe dzibhadharike kuti ukurumidze unyengazvo dzikawandisa kamanje dzinononoka kubhadharwa Shumba nemakore ndatogarisa ndode ndatonewa nawo 4 5 kuenda mberi shumba mazvizwa Eh. ndinode ndatonewa mhuri yangu imwe ndatonewa kwambo nevazukuru nevarora aiwa se wanga usingatangiri inini kuita muzukuru kaiwo Ah, iwe wanga usingambotangiri inini iwe wangatitaure iwe shamwari yangu iyi shamwari ndationa ngadzikisa mombe dzikisa mombe idzo shamwari because ini handingamboti ndobhadhara 9 iwe 35 handingada kunakiwa tese tibvunze mabhuru enyu kuti abvuma here zvandiri kutaura shumba ini anobabvi pano ndisina mukadzi kana aiwa bechi mira kana aiwa iwo right wakomana nyaya iyo muri kuizwa iyi nyaya yemunhu munoiziva here Pamusoro yechangamira. Ya inini ndoitwa Cosmas Mwadekerera kana kuti Gunja. Ya nyaurwa yekuti mukoma wangu wakashaya ndaandapo ndakuziwa. Ndakati nditori naye pamba ipo papo. Vana mai kune kwavanga vasumuka wapofambawo. Nekuti papa ine wanga vachirwara ine wanga vasina kufa zvinonaka kare kare waiti pakaita chinoitika waibatana kufamba. shumba Asi ndaka- aungirwi mugarangano asi chandakazo- wabvuma shumba chimbonditera chiwambonzwe nyaya yangu saka inini ndakambofamba ina nababa wangu wachiri wapenyu urikuona tikambosvikisana nekubadza tichida kutsvaga wakatsva maoko ndiani asi nhauro yakazobuda iyi yekuti mukoma wangu kufa kwakaita kweshuwa mukoma wangu akazvisunga ndandipo pamba aida kutora mafuta mumba yanga yakakiwa mumba dzekare dzine turumdika kudai saka panobatana mbariro dinga zviri closed nezvidhina saka pakupinda paya marambi aya ekare ndini ndakatomutambidza inini marambi aya ekare raisina kuvhara musha tobva radini tobva radhipika zvekukwira muno zvange zvekubatira muna saka pakudzima takava takurirwa moto uya uya moto ubva wadini bangu munhu akakura aine hasha weirwa shuwa kana paita zvimaera zvakadaro saka mukoma shuwa paakaona imba yatsva vanhu vobva vaungana kuda kudzima chi umba iya iya yakabva yaramba svika vanhu vadini wauya obva atiza zvakaitika kuma7 mapasi 7 obva amboenda saka ndati nembwa yatina obva ambodzoka futi pakati peusiku saka tati nambuya manzira mai vakabereka baba vangu ndio atatasara naye pamba ipapo saka paakaona madhoo akakiwa imbwa dzadzakugwauta akabva afunga kuti panapa vadini vaenda makuseni takazongozwa yamhete mukoma adini asungira mapurisa abva auya vaita mainvestigation vatora munhu wacho vana mai vakazoita zvekudzoterwa shuwa saka nhaurwa iri kutaurwa apa iyi eh, yakalombobuda buda o yakabuda buda buda Mina ina nditaure. buda buda ba Mina yakabuda nditaure. buda buda shumba runya Mina nditaure. Razi- razi. yakabuda buda buda ina Changamire. buda buda here Changamire. yakada buda buda yakati yakabuda buda Changamire, Mira apedze, mira apedze. Razi- Gara Razi- pasi, gara pasi. razaro uyu Gara ndiye pasi. mukoma wangu Gara pasi. anomupanzwisisa Gara pasi. tinotaurirana tichinzwisana zvinokwanisa bhozi kana iye ari kuti ndakaurawa ka ini handisi ndakamuraya ini handiti mupanzwisisa wakambobuda mukuona Ehe, muona saka chanetsa chandakuona chakunetsa manje ngekuti ba nyaya dzese dzeitika kubuda buda waindifonera shuwa ndiri kubasa handiri kutaira mba waindifonera tiri kubasa isi nyaya yekupokana ngekuti petinoungana pacho tibatane semhuri pane kuparwa mhosva dzakawanda Nikuona ipapa mulive wedu watiri wapenyu, baba vangu achiri mupenyu, isi baba vangu azofa kane 91. Saka muku baba anga akura asingachaziwi, saka zvimwe zvacho anga angoti, wana wangu, kuti musara megara zvakanaka, fambai nepesi pamunokwanisa napo, because tata kuona kushungurudzwa kwake kwaanga udini, kwaanga akuita, wakungoya nen'anga ichingomwiswa mvura. Ende nhasi kufa kwakaita haana kufa zvakadini, zvakatsarukana. Ndo patakazotanga kuti, ah no, kuti tibatane nevanhu ava. Pese petinoungana panoparwa mhosva, tikangoungana warwa mai kudodai wadaida, toto takutopara dzimwe mhosva dzeisusu wapenyu. Shuwa takava tatsaukana nokuti tine mhosva dzakati wandei. So watati, ah, isusu takazvimukata chitupa changa chakazimwadekerera kuti vana baba wakatadza kuwirirana kubvira kudhara. Ukatarisa vamwe takatoenda kubadza nekubadza, vanozviziva kuti wakatsva ndiyani zvakadini, kwava kuri kuzama kuonesana semhuri. Saka takati tasiyana, svika ndakupikira kuti aiwa, ngazvive kunetsa mumba yedu isusu yaJairos ndikuona because hatisi kunasa kuona kutswatuka nekuti kuembera mundiro umu mune maembera akadini, akaipa. Handimukuona isusu vazukuru vamai avo tiri more than 40, wana wemamai avo nababa avo takawanda. Handimukuona, saka ndo patakatangotumirawo takadaro izvi asingachatereri baizvo kuti iye razika nauya ngaayo mumba medu. Mubvunzo wangu ndeyekuti ada kubhadhara mombe idzidzi ndiani? Totoziva panapa. Because it means kuti kana paine munhu anofanira kubhadhara mombe, munhu iyeye ndiye ane chekuita nekufa kwemwana. Hatitozivi, tori wana waisusu. Yes, ada kubhadhara ndiani? Shumba, Shumba, ini ndati ndiri kuda mombe. Ivava vari kunyepa, Shumba, mazvizwa? Mukoma wangu, munin'ina wangu ari kunyepa, Shumba, mazvizwa here, Shumba? Shumba, kwese kwandinofamba, ndosaka ndoziva kupinda mudzimba werenyu imi, mukozi kwese kwapedza kutenderera, Shumba, mazvizwa? Saka kana musingadi, Shumba, mirai ndimbodiscipline. Ini ndiri kuda mombe dzamataura, ndo wachabhadhara, uye guva rangu ndo wacharikava. Wakandipa munda inini, pedzezvo wanditorera futi. Wakandipa mwana, pedzezvo wanditorera futi. Mukutobhaizwa imi. Shumba, ndautaura. Ndati ndiri kuda inini, ndiri kuda kutoripwa, Shumba, mazvizwa here? Mazvizwa here? Alright, chimbomiraiwo. Ndoda kutotaura. Taurawo. Inini ndini baba wemhuri, mukadzi ngewazukuru wese. Inini ndingozi Rishon, ini ndiri Rishon. Takanetsana namukoma wangu nenyaya yemuntu vandaita kapundu. Mukoma wangu haana kuzondiurayira kapundu akaba, akandidhonza machende angu aya. Andidhonza machende angu aya, ndibva ndafa. Saka inini, Shumba, nhasi uno mhuri yangu yakunetseka nekuda kwezvinhu zvasina kubata. Ndikaendeswa kubadza, ndikabatiswa badza, zvikanzi Rishoni ndiyotsva, asi handinotsva be. Nanhasi maoko angu akachena. Nanhasi mhuri yangu inoyi yakunetseka. Wana wangu wese wapedza kuti kufa, ndasa wana wana wairi, Pedzi naMatias, wese wapera kufa kuti tiziye uyu ati musoro aenda, uyu ati chakati waenda. Saka apa zvigadziriswe sei apa, Shumba? Ndauya kwamuri. Right, iwe Rishon uri baba wani apa? Ndiri baba yemhuri. Uyu mukadzi wangu, uyu unozi Wini Gunja, uyo mwana wangu unozi Matias, uyo mwana wangu ungozi Precious. Right. Saka imimi, iyi nyaya yekutaurwa yaRishon munoiziva here, kuti Rishon wakadhonzwa zviro zvake kuti afa? Ehe, baba vanotaura pamusoro eShumba. Yes. Baba asati afa. Zita mataura zita. Zita rangu ndinoitwa Precious Gunja. Baba asati afa, bandini newana tuwani. Baba asati afa, baba vakataura kuti, wanangu, inini ndaurayiwa ndimukoma. Ndo zvakataura baba. Hanzvadzi yangu iyo, sorry, ndakunongedza, zvaada kuzama kunzvenga nzvenga kuzoti ndisvike kuno kuShumba. Hanzvadzi yangu arida kunzvenga nyaya yaanoziva nekuti inini baba mukuru wachitori wapenyu. Mwana zvabuda futi kune mwana. Ndakaenda kuna baba mukuru semhuri, hanzvadzi yangu yange aripo, nawo wese wanga varipo. Mwana akabuda shuwa, akataura. Baba mukuru ega akabvuma kuti shuwa zvinhu ndiri kuzviziva. Wanangu, bvisai zvinhu pane mwana, ndakaita ngekusaiziwa ba. Saka hanzvadzi yangu wakuda kungwara ngwara, ndo zvaada kuzama kuita kuti tizotouye kunoku. Kunga ari kuramba kuti unonzi Razaro wacho ngaaende kumba kwenyu. Shumba, makare kwainzi kune madekerera, kune gunja, asi uri mutopo 1. Ndo zvaarida kuzama kunzvenga. Isusu tikushandisa kuti gunja, iwo ushandisa kuti madekerera, asi tiri chii? Iri senemu 1, handiti? Saka zvinhu ivo vari kugona, vachigona kumhanya kuenda mun'anga vachidirira kumba kwedu. Mazvita. Aiwa, imimi, saka nyaya yenyu nemubairi ndepekuti muri kukandirana zvinhu zvamunoziva, ende muri kunyepa kusaziva zvinhu zvamunoziva. Nyaya iri kudiwa apa ndepekuti mhuri dziri two. Fambai pamwe chete, endai pana chiremba umwe chete akutaurirei zvekuita muri chii, muri pamwe chete. Musati uyu afamba aenda uko, uyu afamba aenda. Mukadaro chete ndopanoita dambudziko. Haifambi. Because already apa ndika mune nyaya apa haisati yapindurwa bayo tati ari kuda kubhadhara uyu 12 mombe ari kuda mukadzi uyu ndiani because munhu anofanira kunge achimubhadhara munhu akamuuraya kana kuti ane chekuita nekufa kwake ndiye anofanira kunge achibhadhara mombe idzi nekugadzira guva rani rake munhu iyeye ndiani ndopane nyaya andizvo then uyo kwarishon uku rishon uri ndakadhonswa zvo zvangu ndikafa andizvo Handisini ndega pashure. umwe ndiani Avo macho nyaya yekuti ndangoita hangu zvidzi zvangu. Kuti handisini ndega. Ndakatofambawo mbiri ndisati ndafa baini zvikanzi Rishon wauraya wauraya tongoti ndandine munhu wandaigara naye pamba pangu. Ndine munhu iyeye. Saka aitena pfungwa. Pfungwa dzasingamiri mushipa. Takabva taenda kumba kwake. Taenda kumba kwake takasvika Jako anga akarara. Akarara Jako. Vakati Jako Jako. Muka Jako hangamuki. Jako Jako muka Jako hangamuki. Pedzezvo zvikazi maPatricia maPatricia na naRishon wapa mwana wavo chikafu kutopa mwana wavo chikafu charambwa nembwa. Kuda kuti wangoisa poison. Asi Jako takazvifambira. Tikazoti Jako akamudhonza zvematurusi ake. Jako uyu ari kubuda achiti sekuru nambuye makadii kundivhurawo bhurukwa rangu iriri. Matarisa mukati umu kuti maturusi angu anga akazvimba kuita bhucha iyo. Ndadhonzwa maturusi angu. Kureva kuti takadhonzwa takawanda sekuru. Zvinorwadza izvi. Izvozvi mhuri yangu tasaiwana vari kubudirwa. Watarisei? Apa futi hawasiwana wangu ba wazukuru. Wazukuru ndo vari kubudirwa ngezviro izvi. Shumba paonei. Pamusoro Shumba. Shumba nyaya yakaitika apa kuenda kwawakaita awa namhai awa kun'anga kwawo wakaenda kodaidza handiti iri igamba rakadaidzwa kuzi uya mumu uya, uya uende kobaya gamba iri ndo raakuchibaya vanhu chi handiti gamba iri waruruti takawirirana kuti ropa pagore pagore saka ropa gamba ndo raakuchibaya wamwe mumusha Gamba iri ndiani? Gamba iri wakaritora pawakauraya Razaro. Pakasvika awana mhai awo ndopakanzi gamba renyu rauya ramanditi ndidini ndidaidze. Saka gamba iri harina kubhadharwa ba. Ndo raakuchibaya vanhu. Imi mbuya gamba iri munoriziva here? Inini mwa wanongova ndiwo wanotobuda vachitaura. Ah ah. Mbuya wambotaura nenyaya yegamba. Gamba mbuya munoriziva here? Inini gamba handiriziva ndakandozwa iye baba mukuru ari kutaurirana nen'anga yacho kuti Magamba ayo makauya kuzotora auya ndakuda kuti aende koridza ngoma. Imimi ndazwa mbuya muta pekuzoti rabaya rabaya Eh. ranga rabayei. Handina kuziva bangoti baba mukuru ndiwo wanga wakapfeka hembe dzacho. Hamuna here kupinda mumba mamune madendere makapfekwa hembe dzemanyerekedhi dzehanga? Hamuna here kupinda? Pindurai mbuya imi Ndati- taisai kuno. Makapinda mumba mamune mahari machuru nemachuru emahari muine hembe dzemadengere dengere makapfeka zvimanikiresi nechuma ndipei zvuma zvangu ndikuitirei mumba mamakapinda kana muchida handei izvezvi rodhi mungoiziya pamba mungopaziwa Eh, magamba inini handiyaziba ndakangozwa vari kutaurira hamuwazivi pamagamba here Hamuna kupinda here mumba mune hari? mukanenda nekonde rehupfu ne3 cents 3 bhobho dzamakaenda nadzo Right. Saka saka muda kurambei kana mumba muri mumba muri kumuziva? inini handisi kumboramba ndiri kubvira kuzviziwa ndi ndo zvakatakaita Eh, ndiri kubvira kuziva handisi kumboramba ba Saka gamba iri ndiro musi kuziva. Hatizozivi. Maikuru namainini ngawataure chokwadi shumba nekuti ndikatsamwa munorara usiku muchifamba wakapinda mumba ndipe manyengerete dzangu ndipfeke ndipei ndipfeke Mbuya, taurai mati. Pamusoro, ini chokwadi chandiri kuona ndiri Lucia Mwadekerera. Chokwadi chandiri kuona pavabereki vedu nyaya dzekukonana kwavo dzinotanga nhasi. Iwo ndo wakutotihwandira wakutotiberekisa dzatisidini dzatisina uri kunzwa wakawirirana kunoita zvakadii zvawakaita nhasi warapira kutisafisa warapira kutsvaga zvakawanda wanda iwo achiziva zvakadii iwo ndofanira kuripira nhasi isu torwadze zvanza dzengu yakafa iyi ende for sure pakafa ndandiripo ndiri mumwe munhu anga aripo manzwa zvinorwadza akafa ari grade 7 hanzvadzi yangu. Timirai shumba Wachizokurangana. Wangoenda Ah, kotora mira tuwisi. ndiotaure wait hede ho Ini ndakatorwa Ahorai. handikwiri bhazi pandakaroorwa ini kunofambwa nemakumbo ndisvike pamba pedu. Vandakazotonzwa kuti kwauya vanhu vemusha wauya neman'anga mheno wakanga wauya wakanga wauya pamba zvazvakanaka kugadzisa musha wani wakageza wakati baba vangu ndiye akaita sei akashata vanhu vese musha wakageza maoko avo wese wanga waripo enda andisi pangu wese wakaita sei wakageza maoko wageza maoko n'anga yanga yanani namainini kanzi kuti baba waite sei wafe nokuti wane chii wakaromba handiti zvikaitika ivo ava mainini ndakanzwa nina ndandisipo asi mainini nemhuri yavo ndovakaita sei vanhu vese vakageza aa mira nditaure baba vangu vakandiudza ndandisipo vanhu vese vakageza chii aa indandisipo ndanga mainini zvakuti Krepi ana kuya muna kana krepi pamba here muchishungudza muprofiti handizi muprofita chii baba vangu vakamwa mvura yewanhu more than 20 muri kundizwa achinzi ndiye akashata muruzwa amwa mvura iyoyo kanzi anoti afe nemazuva mangani asi hazvina kuisa wanatsi kwana munye uko mona mutanda kamwe wakaenda usati hwandireba imimi usati hwandireba kuhwandira kuhwandira kudii Yes, imimi mbuya imimi mbuya imimi mune zvakawanda zvamunoziva zvamusi kutaura ah, ah. Mune zvakawanda mbuya imimi zvamunoziva zvamusiri kutaura because pamataura nyaya yekuti pane n'anga yakabuda mumba yakapfeka manyerekete yakazopfeka chii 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 asi pandikamazwa uyu uyu ehe uyu achizokutaurirai futi kuti makapinda mumba imini ine hari mukati takapinda zveshuwa but sei musiri kutaura chokwadi kuti takaita zvakati nezvakati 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 makaenda kun'anga imi makaendwa kun'anga mbuya manga muripo ndanga ndiripo chokwadi yes saka ndozvatiri kudaka yes tanga tiripo namaikuru wangu apo tanga tirimo tikatosvika mumba zveshuwa asi zvakazoitwa ana babanguru hatina kudiba hatina kuzviona eh, awa ndiwo maikuru simukaiwo motauro kuti pamakaenda kun'anga uku zvakaitika chii chakaitika bcoz kwakazi muri tu munoziva pamusoro pamusoro dani eh. ini zvinoziva ndandichine mwana chirwara baba akati mwana zvarurwara ndakanga ndatanga ndaroto hope inini hope ndarara ndarota hope kajongwe kanga kasina kasina kasati karira kaibva kaguwa bva papfuwa umba yangu yeuswa yeuswa hausi yangu kaibva kagochwa kubva wandibva ndapuwa papiro ndikati handijema yekudii yegoche muhope uku ndikati ah baba ndinopedza ndarota tende une mwana urwa ndinopedza ndarota hazvidini hazviiti wana wangu pano mazwa akati hazviiti pamwe pamwe iye kure ndodini kuda kufa ngatidini ngatifambe nemwana mai nini nemurume wangu wakasanga wakasimuka uri two kuenda kun'anga ikoko pekutanga ndakanyarara wari two ini mukadzi ndakasiwa akasima navo nguva vangani wari wairi webva waenda wodzoka amweni ndo akandipa kondirofu ndikadzi kirevha iyoto kuta murume wangu bata huku nei nembudzi ndikatora mbudzi nehuku ndikati ndiri korapisa mwana handina kuziva tauri kubaya mwana wangu ndakafenda inini kuti mwauraya mwana wangu ini ndakadonha ini bwana wauraya mwana wangu ndiri kurwadziwa kuti mwana wangu afa gore ripi gore ripi ndiri kurwadziwa mwana wangu washata inini 1988 mwana wangu nhasi kwatakadzira zuva muka ah zvakatirwadza ah. Mukadzi wangu newana wangu nyararai nyararai handisi kuda kukuzwai muchipindura ba ishe pedzai nyaya pedzai nyaya iyi pedzai nyaya iyi kunyepera kunyepera ndiri pano inini muridzi wemusha im here nhasi tinoipedza nhasi tinoipedza tichaona akashata neakanaka ngaoneke tichaona nhasi nhasi zvizotobuda Makambofamba here imimi pamwe chete sechi semhuri? Aa, matopedza kana mato kana matoti hamudi hamuna ndo pane dambudziko renyu ipapa. Ishe ndiri pano inini ndichoni kubva ndichitori mupenyu ndaiti ngatifambe muzukuru uyu wandakagarira uyu akambobudirwa tikaenda kumba kwasekuru Sekuru kwa kwa mukoma mukoma akarohwa nemashaya anga akabudirwa mazvizwa zvingani zvinhu zvatinoona paumba zvingani nhasi makutaura kuti kwasi mainini uyu ndiye akaenda zvingani zvinhu zvatinoona pa takambobuda uyu mwana uyu mutumbu wandigere wabudirwa asi wanga wakabudirwa nemuzukuru wandiri kutaura uyu kuti anonzi Jacob anga asingatori musheva Jako akabata mukoma kudini kunera vanhu ndo vakazoda kudini kubata vanhu vakati siyai ngozi aidini aibatwe Kuda kudefenda. Isusu kana mauya kuno kutoda kubatsira kuti zvinhu zviite sei? Zviite zvakanaka. Chiri kudiwa parudiwa kuti mhuri dziri mbiri mozwa mese muri chii pamwe chete zvekuti muti vamwe vari kupota wakadai vamwe vari kupota wakadai ndo zviri kukonzeresa chii matambudziko aya ende chiri kuitika ndechekuti vamwe wenyu vakawanda mune zvamunoziva zvisingazikani newamwe ndo dambudziko hombe riripo because mukaona apa mai ava vari kuti murume wavo nemi namaikuru ndo vakaenda kupi kun'anga wari kutobhulemawo kuti mwana pamakabva maikuru nemurume kun'anga ndo pakauya pachifa mwana wani wangu angamukona meaning kuti already mainini namaikuru hapana chii hapana kuwirirana pane kudii patone kufungirana uyu maikuru uri zveshuwa kwakaendwa kun'anga ndakaenda takaona zveshuwa zvikutaurwa neuyu kuti makapinda mumba yakati nehari mukapinda mune manyerekete makazviona ende zveshuwa makazviona meaning inakuti afekti kuti kun'anga makadii zveshuwa makaenda Baba wakauya nezvinhu wakacherera pamba. Wabvunzei maiyo. Baba wakauya nezvinhu wakacherera pamba. Gona nokuti vanhu vakaita sekwana mukotsi wakabvekwa isusu mukoma wangu ndeuyu hatizviziba wakaendawo anopanzwisisa kwese kunana kirebho kuzoya hatizviziba ano tinotaura nemukoma uyu harare ndiri kuchiredzi hatiti tinotobvunza iya ndii matumera wanokufamba wega hakuna kuenda ubati kwakubvunza ndine ruoko rwangu rwandakaita kana kukanda mhembo kumba kwenyu hakuna ndakazosvika kuti kana zveinetsa sei zviri kunetsa ikokoko isu tichamira kana zvazoya kana reza ronetsa mukoma wanga uchaomba make tinozotangira ipapo eh ndo zviri pa timbobatane nevanhu vanoti kuronga nyaya yacho vanorowa vanoita zvekuchaya Mirai. Mirai. Saite my emotions. Saite my emotions. Brai udzikama yenyu. Tibatsirane. Tibatsirane. Ndikuti ifambe zvakanaka. Imi makamboenda kwaMukotsa njira here mbuya? Mirai. Ah ah ndikuudza mbuya. Ya bvunza pindura. Ndakasvika. Makaenda. Mukotsa njira akati chii? Mukotsanjera vakati paumba pako panoda kutosvika pane zviripo. Makazi paumba pani? Pangu. Pada kudii? Iwewe kana usina dzinza pakuti ndakabvira ndoenda ndakadai zvandakaita izvi. Zvikazi ko wedzinza ndikati wedzinza wacho waakuramba. Hapana iye ndiri kumbotaurira. Mhinduro yandiri kuda ndati Mukotsanjera akati chii? Mataura imi kuti Mukotsanjera ati pamba paya pako pada kuendwa pane zviri chii zviripo. Zvakanzi naSamukotsa pamba pako pane zviripo asi iwewe kana usina dzinza ba ndouya pamba pako chete. Pamba pako chete. Ehe, which means kune zvenyu imimi zvinoda kubviswa nani? NaSamukotsa. Makazomudaidza here Mukotsanjera? Titori munzira. Awo makawataurira here? Awo makawataurira here awo? Right. Saka imimi chiitai so, nidzikisai maoko pasi. Nyaya yenyu kuti ipere. Imimi chirongai sekuronga kwamavakaita. Kuti Mukotsanjera aite sei? Auye. Asi musi uri kuuya Mukotsanjera. Ava mhuri ava ngavazive, ngavafanira kunge varipo. Wazwe kuti chiri kubviswa pamba penyu chii. Kana Mukotsanjera kana paine zvanoda kubata futi kumwe uku, wobva abata futi ikoko mese muri chii? Muripo. Hatichamisi program because imimi makatobatwa kare kuti pane zviripo. Saka chirega iwe auye arakidze vanhu vese wazive kuti zvazviri apa chii. Asi vabva ipapo ngabva avheneka futi kupi uku kuti uku nei zviriko ikoko zvobva zvaita sei zvabviswa. Ndo pane nyaya yenyu chete ba kuti itai chinhu chii chimwe chete ndokuti wana awazorore ava zvamuda kuita ndiyo muchataurwa ipapo kuti mwana uyu anoda zvakati choitwa uyu anoda chakati rishoni choitwa chozorora ndokuti nyaya iite sei ipere. Musaite mazvake mazvake, mukaita mazvake mazvake hakuna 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 kwamunosvika. Handiti imimi vakomana awa mai imimi handiti zuva renyu ramakaronga naMukotsanjera handizvo? Hamusati maronga. Taurirai vamwe. Ndosati vamwe. All right. Ah ah. Panapa. Garai pasi mbuya. Taura musikana. Eh. Unoona hanzvadzi dzangu idzi dziri panapa. Tiri panapa handiti inini ndiri tete handiti. Ava wana wamukwambo handiti. Tiri panapa tinoita kunga tiri kuwirirana. Ini ndi ndine mutoro wevana ava. Tikabva panapa tatobva zvati ivo vatoenda kudzimba dzavo nevakadzi vavo dambudziko rasarira inini. Ndo nyaya iripo pane vakombana apa. Ah ah, izwai mbuya. Imi musasanetseke. Kuuya kwaita rishori panapa naHadzani. Ndiani mumwe wacho? Nalazi. Wauya kuti wabatsire, ndizvo taakuita kuti lazita richo waite sei, wazorore, zvipere. Imimi pari kuitwa nyaya iyi musuno ari kupi iwe shamani? Chibva maronga vanhu vachibva, chibva maronga zuva kubva vabata Mukotsanjera, mobva maronga nevanhu kuti musi upi. Inini pari kuitwa nyaya iyo vakomana vangu vanenge varipo wachiona, because ndazwa kuti munozomboita bacrazy pamunoungana pese panoita bacrazy, saka wanenge waripo kuti zvinhu zviitwe zvibude zvakadii, zvakanaka. Lazi narishon waite sei, mazororo. Imi mwana mai dzenyu dzamuita dzekuti mune zvenyu zvamunozivana muri two, mai namai, mune tumwe twenyu twamunozivana. Mukatsanjera unofanira kuti tuchadini, tuchabuda. Kana twabuda twoita sei, kogadziriswa mese muripo. Musaite zvokuti azi nekuti zvangu zvikazobatwa ndozodini. Aa, kana munhu nen'anga yake. Mushonga wengozi kuiripa. Kana musina kuiripa hapana, munopera gore negore, munoramba muchingoenda uku kuchapera ka hatina kwasara tu, kwasara tu kuchapera, asi ropa, asi ropa kupera kwegore rinenge chingodii, richingodiwa, zvichanhamukira kupi? Saka tiri kuti aa mbuya, hatichadi zvekuva defensive kana kuti chii. Toda kuti vana vazorore apa, toda kuti mumusha muite chii, muite sanity. Imi michiendai shamwari, chibvai maenda nevanhu, endai. Aa mbuya, endai, endai apa kana apa pamutoera apa, endai nemhuri iyoyi, mama matoronga date izvozvo izvo. Mukosana kuenda rini ikoko, mamawirirana zuva ravanowirirana ipo papo, vakomana vangobva vatoenda ipapo kuita kuti Laziwi naRishona vazorore, because awana awa mitumbi iri kushandiswa iyi, mitumbi iri kushandiswa iyi. Pamusoro yeshumba. Inoneta mitumbi iri kushandiswa. Yes, watii Lazi? Shumba, inini ndakabandwa mbabvu yangu iyi naClever nenhau yekuti ndaibata vamwe vana wasiri wakeba, zvikazi maiyo mazobatirei wana awa. Inini ndiri kudawo kuripa, ndoda kubatawo mazizwa. Saka inini ndinodawo vanhu vekwamabhozhera futi, ndinodawo vanhu vekwamabhozhera futi. Mbuya, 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 pamunhu wani panokwanisa kubuda 10 wani. Mirai, ndosaka tati mbuya, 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 chiri kunetsa ichii imimi? Chiri kunetsa chii mbuya? Inga bazi zvida kozika zvese. Muda kuvharei imi? Muda kuvharei mbuya? Munoka mabhozhera. Chiremba. Imi mbuya, imi mbuya, imimi muda kuvhara, chamuda kuvhara chii? Waimamhanya kuti ndezvemusoro. Asina kuperekedzana namai vangu kun'anga Aiwa. kwacho. Munozviziva, munoziva sei? How do you know that? Munoziva sei? Kana muchiziva kuno mauri. Ah, ah, ambuya, ambuya, imimi ambuya, ambuya, izwai tikutaurire mbuya. Eh, teerera. Hey. Eh, eh, eh. Izwai. Ora kana munozvitonga mega chisisi. Imi. Ana mbuya. Imi. Imi, mubva maenda panapa. Muna nyarara. Nyararai kutaura. Nyararai kutaura. Mutaura zvisina basa inde. Izwai zvatikutaura. Hamuna kuya kokana, asi tauri kubatsire, kubatsire, asi mukugadzirisa chibambo usaite defensive ba. Muri ukatanga waita defensive ka, chinhu chachagadzira, takutanga kufunga kuti maybe pamwe une something chauri kuhwanda andizvo. Tati isusu vanhu endai paseri apo, munyorese date uku nemusi wekuti uyu chiremba ari kuuya musi wakati, then zvinoda kuzika zvese. Kana muri kuti awa ri kunyepa, chiremba unozvibata kuti hapana chiro. Saka imimi chekuita hapana, there's nothing for you to worry about. Siyai zviite. Imimi zuva rataurwa apo, endai apapo, mosvika mopa zuva, zuva wouya, zvichaoneka, muchazviona zvese kuti manyepo ndeaya, chokwadi ndeichi, zvinoonekwa. Kana zvadaro ndokuti nyaya dzenyu dzigadzirisike chete. Chete chete. Chete. Saka tinenge takungobatana semhuri kudai, tichiita hafu hafu yekutsvaga mukotsa wedu. Izwai mbuya, izwai mbuya, izwai mbuya, izwai mbuya, izwai mbuya. Ava vari kuuya kunojoina, muri kunzwa ndizvo? Ava vari kuuya kojoina muchinhu chamakaronga imimi iwo wasipo. Andizvo kuti saka kana zvagadzirwa uku zviri uku zvinofanira kudii futi kugadzirwa. Saka imi carry on neprogram yenyu, ava kana vada kujoina ini, they join in kubatsirana kuti zviite. Andizvo asi hamusi kubva mati aiwa chiva matotipa half, aiwa, because handiwo vakatsvaga Mukotsanjera, ndimi vakatsvaga. Imimi chakati mutsvaga muzere ndimi ndimuzviziva. Ava tati wauye wanzwe muri pamwe chete semhuri kuti right, uku chagadzirwa ichi, chasara ndechipi, ndeichi, choendwa ikoko. Saka iwe chama endai apa pamuti apo ubva marunga madhitsa. Ko izvo takaenda kwaSamanga waibva watora mari yangu haichazokuba. Aizvo handizvizivi manje. Kutora mari sei sei? Mari yei? Yemawanda uswa. Haiwa izvozvo, don't worry. Endai pamuti apo akomana, endai pamuti apo mugadzise nyaya. Imawanda uswa muzoenda. Torai vana, torai vana, torai vana. Gadzisai. Right, Rishoni naRazi. Ah ah, Rishoni, Razi. Torai vana, torai vana moronge nevana vari apo. Tumba inini ndorobva ndatoziva kuti muri kunipa mukadzi. Eh, it's okay, enda apo ndozotaura newe wabva apo. Chimboendai muronge. Ndorobva ndatoziva. Eh, alright, chimboenda uronge. Eh, eh, chimboendai muronge apa. It's okay, tinogadzirisa. Handisi kukana ba, tinogadzirisa, don't worry. Ndanditombopiwa mukadzi. Aiwa, don't worry, togadzirisa. Don't worry. Kana chinzou chawataura ndokutsvagira chinzou chakati Chihadzi chakati. Chihadzi chawatokuda. Tichkach TV inonakidza zvekuti.